Panonzi paDoves complex yekwamateketa opposite kuDoves. Saka panonzi paDoves kana Weku bus stop group side kuDoves. Chikupi kundrati Kadoma. Ora tiri munozvonosena uri kuitika kuti murume anondoroora ashandisa mari yadzimai. Inini maonera ndozviita zvinhu zvinorwadza. Ende kana achinge atora mari anodii kutora yake yemuhomwe ashanda semurume. Wendo unorora mukadzi wake. Kana akarora mukadzi wake nemari yake yemuhomwe inandorwadzira. Panoti munhu unondorora mari yangu yeraundi, isusu vanhukadzi tinenge tichishungurudzika. Ndionenge uchiona nezvevana, ezvinezvi yangu yeChristmas. Mwana anoda kupfeka, mwana anoda bhutsi, mwana anoda chikafu. Iwe munhurume yako mari iwowo. Yako unogona kuishandisa zvinhu zviri simple. Isusu tisagona kuti tashanda taunganidza mari yeraundi because mari iyoyo haisi yekuunganidza kawanda. Mari iyoyo unenge uchishanda kubva gore richitanga kusvika gore risvike pariri. Saka kana uchiunganidza unenge unoitarisiro yekuti uite something chinobatika. Saka kana ukaita something chinobatika munhu ngaagone kuchengetedza mari yake. Kwete unotora mari yangu unoroora mumwe mukadzi. Iye yake inoshandei. Ngaashandise yake anoroora mumwe mukadzi. Inini yangu yoita zvaizva inenge yakashandisira. Kuona kwenyu minai ingapere sei maonero enyu mini? Maperero ainoita murume ngaaende kuhama dzemukadzi waakanoroorera kana kuti kwaakanobvisira mari iyoyo akanorora. Oenda onoti ndadzoka panapa zvinhu zvandiomera ndidzoserei mari yandakabhadhara iyaiya tiuyanane nehama dzemukadzi. Wozi kana munhu achinge achinzi anowa poison yekuti ashandisirwa mari yake anenge akashanda kubva gore richitanga kusvika pariri. Wozonzwa kuti hakuna kana something chawaita pamwe mari iyoyo mamusati magovana. Handimoziva kuti raundi mari unochengeteswa. Sometimes anenge akachengeteswa mari iyoyo haisi yake yega. Zvinokupa shungu dzekuti unogona kuti saka munhu ndonomuudza kuti gore rapera raundi ndochimuudza kuti mari yeraundi yatowana baba nhingi waenda unoroora. Hazviiti. Saka iye ngaadzokere kuhama dzake anotora mari yese yaakabvisisa kunegirikini. Kana anga akaroora akatopedza ngaangonopiwa mari yese nemombe dzese dzaakanobvisa. Adzosere hama dzemurume vayanana. Unodzosera 60,000 yange iri yemukadzi isiri yake. Patika zvangofana nekuti mari yabiwa. Zvangofana nekuti mari yabiwa. Ndokuchengetesa mari yeraundi ondoudza kuti mari yabiwa nemukadzi. Zvakafanana nekuti yabiwa. Ngozi iyi yakapinda mugaba kai haidzokeri. Ndakatoroora kare. Pane panchadzoserwa yakashanda kudhara. Mari hapana. Mukadzi wako wemumba. Uyu akatofa ka. Ndikatosara hazvina basa asi wafaka. Kutonorora kwandakatoita kutoroora kwazakatoitwa kuratidza kuti iyo ndatatoona kuti watone picture. Hazvitoiti. Iwo dzokera kuhama dzemukadzi wakaroorera udzose mari yangu ndoende ichida. Because chinhu chakafanana neichocho 60,000 yekuti mari wangoishayiwa. Wozongonzwa kuti hanzi anoroora somebody zvoita izvozvo hazviiti. Dzokera munhu unonotora mari yawakabvisira tochida. Ini kana zvatonetsa tochitoita zvebanga newe because pane pasina kana kutsitisa nemota kutsitisa nemota kana kutokuurayisa. Ndasera pana vachitikitira ndikubuda zuva kudai sokupisa kudai wongondudzo kuti mari ndaishaya ndarooresa mukadzi. Zvakaitwa nemurume hazviiti. Ngaende kumusha kwavabereki kwaakanobvisa mari. Anotora mari odzosera mukadzi uyu. Odzosera kuhama dzemukadzi ozoudza hama dzemukadzi kuti mari yenyu ndadzosera. Oudza nyamufu kuti mari yako ndadzosera. Vapedza kudaro uyu murume uyu onyatso kubhadhara mukadzi akafa. Nekuti sita kuda mukadzi kuti achimuka manje. Azobhadhara mukadzi kuti amuke nekuti zvakaita hazviiti forever. Tete zvafanira kushanda kwamuriita kuno. Ndaona kuti muri kuchengeta. Munhu baba boy vatora mari yanga makachengeta way round. Munozvoona se muri munoita sete. Akatora mari yanga atotengesa achinoroora mukadzi. Aiwa ndozvisungira ndozviura izvi. Tete. Ndozviura handiregere andikona ndikutambura. Ndatambura kudai ndakatadza kuzviuraya inini ndikuuraya iye. Andomuisira poison nekuti mari ndizvogwadza zvechivhenda izvi. Neraundi inogwadza. Iwo zotora unoroora mukadzi iye paari kuroorwa nemari yangu akufunga kuti
Afunga zvinoita. Ukunyazo rorwa nemurume zoti baba vari kokumba, mai vari kokumba. Ororwa nemari yangu ndishenda pano panozuva. Apa mapurusa nekanzuro chini dzinganisi. Utora mari yeraundi yangu otorora mukadzi wako. Haiwe. Right, tere tripa ko vana manje. Amuzo makazvura manje ko vana nozuva vachita sei? Achaona kuti vana vangu achavaisei. Ndiani ngazvida. Iye ndiye achaona kuti vana vachachengeta nemukadzi wake here uyo watora kana kuti. Asi ine mari yangu neichida. Muri kuguweko munochida. Maiwe ndinomuka chinyinya zvokuti kana handifunga kuti munhu akavigwa anambovigwa makaviga mutumbi izvi. Asi iye mweya wake chachaka ukudzungaira uri kufamba kana iye mukadzi akarorwa yaka hatorina kana rugare ini nhema dzake hapana paya. Ndotomuka ipapo ndichingoti ndamwa mushonga ndichipedza ndakutofamba muchidhumbudo chamemasara nacho ndatopedza zvona. Munhu iyeye kwaakaroora ngaadzokera anomuudza kuti ndikuda mari iye. Murume ngaatoripe yeye because kuuraisa mukadzi nemari kwakatodhakwa. Iye mukadzi anga akachengetesa mari yake azvibudi. Adzokera anongotsvaga mari. Saka muri mite zvara mimi ngade mombe ngani? Anongotsvaga imwe mari oripa. Ndotoda mombe kana 20 checheche. Rwakaura mwana wangu. Zvibasa reko mazuva. Kazi mari pamwe kwasati wabvisa rora. Uraisa mukadzi. Mazuva apedza kuroora zvokuroora zvazvina basa. Uenda korora umwe mukadzi azvibudi. Saka muroti mazuva anota unoda kana kuti urooriwawo nemutemo yako mazuva. Unoda ngoro. Hausati wazvinza wakadzi vari. Zviri kuitwa nevakadzi vamazuva ano zvakadhakwa. Vakadzi varatoparika varume. Vakadzi vamazuva ano. But it's time kuti angogona ingozovatika varume ndovane chipari. Mazuva ano varume vakutoroorwa. Aiwa ndotaura varume vakadzi vamazuva ano Kunze zvakaitika. Murume akatora mari mukadzi wake. Abvaenda kunoroora mumwe mukadzi. Mukadzi wake wewe ukumba wewe. Akabva ashoteswa nemukadzi munywana anoroorwa nemari mukadzi. Kusvika mukadzi ukumba wewe arwadziwa nobva azviuraya vasiya vana 4. Imunozviona sei? amufesi akatobhaisa. Amufesi akatobhaisa. Pamadhiri achacho amufesi akatobhaisa. Amufesi akatobhaisa. Yekuti murume akatora mari mukadzi wake. Kubva ndoroora girlfriend yake. Handiriya. Mukadzi ukumba wewe basvika pakuzviuraya arwadziwa nezvanga zvaitika. Imunozviona sei? Madzidimutonganya nyaya. Pakagadzirwa ngozi. Basa jairi ngozi yakaipa. Tiudze kuti kana iri ngozi inofambiswa sei uye ngozi inobata ani vanoda kuzivawo baba. Ngozi inotobata kumhuri kwemurume vakasagadzirisa zvakasimba. Inotobata kumhuri kwese. Kozi akatogadzirira vamwe problem, hama zhinji problem. Kozi hazviiti zvokuti ungatora mari yemunhu unoshandisa kuroora umwe mukadzi obva azviuraya. Pakutoda uripa. Totaurira nehama dzemunhu oripa. Apa iye ane asina mari anoratidza kuti haana mari. Mudhara izvo zvakadhakwa. Why? Handingatori mari aikandigwa umwe mukadzi wangu ndonoroora mukadzi. Unoroora umwe mukadzi. Zvezviita sei? Aiwa. Solution yakatora ka was best. Asi uyu muchinda anenge aifanira kusungwa. Inopera sei baba? Aiwa muchindo ingapinde mukadzi. Attempted murder. Ndiye akakonzeresa kufa kwemunhu uyu. Iye attempted murder. Ngafe. Ngafe ona iye. Iye attempted murder. Iye attempted murder. Ndapedza. Akatobhaisa. Iye attempted murder. Ndo attempted murder. Akatobhaisa. Zvinhu zvachona zvinorwadza hazvinyatse kunzwisisika asi kuzviuraya handifungi kuti ndo kungapedze zvese. Zvinotori nani kutoti ndifunge zvimwe zvekuita kana kutsvaga vanondibatsira kuti vandikansele ndinzwisise kuti kana zvadaro ndofanira kuita sei. Kana kutosuduruka pamba pacho ndotsvaga zvimwe zvekuita, ndotsvaga imwe project inoita kuti ndienderere mberi neupenyu pane kuti ndizvipfuudze upenyu. Isusu vanhukadzi zvinorwadza kuti mari vanenge uchishingira nokutsvaka uchidai so wowana mari yacho iyoyo unotoita murume otora mari unoroora mumwe mukadzi. Zvishuwazi zvinorwadza asi but zvinofanira kungozvikanselawo panguva yekuti handingasvikiri pakufunga mwe kuzviuraya. Zviri nani tsvake imwe nzira yekuti ndikakwanisa kuti ndingararama sei panoti ndizviuraye basi kuuraya haisi kusolva solution.
haisi good solution yekuti ndikazviuraya, asi kwedu tashota asi kwavo vanenge vakakwana. Saka chinoitika ndechekuti kana tiri vakadzi matambudziko anowanikwa kuvakadzi vese, asi zvinongoda kuti iwe chingoshinga wonamata Mwari, tsvaka Mwari paari, Mwari anokubatsira. Zvawachema nokutaura nokukumbira kwaari anokubatsira, asi mhinduro yake inononoka but anopindura. Saka ndenge chingotiwo kune vamwe vasatevedzera zvakaitawo, akashayiwa akakansela, kana kuti akashayiwa akamupawo zano rekuti shamari tsvaga Mwari panguva iyoyo. Saka vanhu ngavatongotsvakawo Mwari kana asangana nematambudziko akadai, usazviuraye, because kuzviuraya haisi good solution. Vana vacho vanosara vachiita sei? Hapana. Saka ngatingoita kuti tigone kungobatsiranawo nokungotaurirana kuti shamari kana wawirwa nedambudziko rakadai, ari mukadzi akafanana neni, chingoino kuti wokuudzawo pasaidi, mukaudzawo mumwe munhu anokwanisa kukukansela in time usati wafunga mweya iwowo. Saka mweya wakadaro hatiudi, ngatiunamatirei inde kumaviri. Ndozvandingangotaura hangu kune vanhu vachazonzwa vane kuteerera. Ndikumutsvagira mari yekuti ararame. Anditi mukadzi wangu ane maraundi, mari yeraundi anekumbira kunani? Kuna baba. Anditi handini baba. Saka kana ndakamupa mari yeraundi, mukadzi wangu mari yeraundi, kana ndakuidawo anofanira kungouyawo sechi. Asi uyu angaiticha kwa aishandira ticha kwokuti kuticha wacho takaroorana here tiri maticha, tifanira kutarisa ipapo. Sika baba, imi muti zvakaitwa nababa zvinorarama mukadzi nemari mukadzi zvakanaka. Aiwa, iwewe taimbogara sei tichipanana mari yekuti ini ndonoroora mumwe mukadzi? Because tofanira kutarisa kuti mumba munei. Handiti inini kana usingandipe rudo rwangu inini, handiti ndine kodzero iyo yokutora mari yondonopa mumwe mukadzi. Ungarambe wechiti hanzi ndine mukadzi, ndikasvika mumba mukadzi wewe tanga kutondibata rafu, ndimiwo zveglezi zvoita izvo. Zvoita here? Ini ndine mukadzi, ndosvika mumba makaya, ndiri kubatwa rafu nemukadzi iyeye. Handiti ndotsvaga mumwe zvitopeye. Chinhu chakakosha dhara chekudai so inini sababa vanenge vari mumba ndizo even zvorewo ukapuhwa mari mari ndeyako handizirambi, handiti but iwo payauyawo handiti baba mwana honai mari yangu yasvika, handiti ndakumboshandisawo zvakati kana kuti mari iya yakuenda zvekati, handiti kwete ngoti iwo uri mukadzi wangu, handiti mari yako handikushanda uwe paunosei pakadaro hapa hwisisiki. Saka aiwa zvamutaura zvina kuipa baba, nditaura kuti inini sababa vari mumba, handiti ndingotiwo kana waona mari